Nyamashi zvangu ndakatoboreka zvisingaiti. Baba vanacho vanomukere kuenda nevaleni. Ndimuswa mamvura. Arume amweni atangira akadzawa mapresent zvinyinyi. Zvokurorwa ngava. Zvokurorwa ngava ndasingashandi zvinonesa. Ndichanda kugara imba yamari zeze. Muntu unoemera chipisi job. Chinoita mamvura. Foni yangu inorenga ndisavhira wangu. Watotengerwa cheto. Uyu watengerwa valu.
Sawira. Unatamba here. Aiwa ini ndinotamba Sawira kwakadini iyo. Ndinozviziya ungofoni haumbofoni zvega peyana iwo. Chiini ndibhiire ndotsva ndode mashoko. Watengerwa. Goni hako asi ini mwamunongouya chete ndinotomutemba hashandi iro vhasi ndinotomutemba chete. Unotoenda ini ndinototengerwa zvakadarika zvako zvinhu zvekuti hamunanyanomukira ndichazoona. Ini ndinotengerwa ndichazokubhuyira Sawira mwamunangu wamunjira nevi ndofunga wakutouya. Zvakanaka Sawira zvakanaka. Eoni Sawira ii ndarwadziwa mwoyo ngatei dai ndandiripo ndambotofekawo zvawatengerwazvo. Chapu Sawira chapu. Totengerwa maiwe. Ende nasonda kumapaya pamusika kudona pano vaitotengesa zvionini kwai zvino zvinyi ameno kwai zvino zvimaganu amarula munorya here ende zvinonaka zvinotapira mazvimaganu izvi ende ere bada sashatira pari zvamuchareketi Sawira wangu ndifana nai ndiwatengerwe zvino zvakanaka ngemwamuna wake inini ndomudatira kuti mwamuna wangu uchaine zvo zvone izvi zvakaita nekutakwa kudai Ndo zvakanaka izvi zvekuti mai uratidza mai kuratidza mai handakapfeka ndakadai zvinezvi ndakadai hamuzvidi here hamunakarero mukadzi wangu wakachena endapaka nakuno kanasa kundiketera manjapo bhati ndakuchitozvionai rakanyanya bhati zvimwenandingazvikonini zvinyi zvona zvinyi izvi vinyi bhati asi mai zvotopinda manje nokondinohamba ine takatee nekutokwana kwamene handikwana asi ndo yakanaka manje Yeah. But no one will care. Really, Ronaldo. Don't go to my. Hey, don't go to my. Because my. Don't go to Shamari. I'm going to go to the end of Shamari. Mamma, I'm going to get a valet. Now you have an up and a gong. Okay, I was right. Really, Ronaldo. I'm not sure if you're a good person.
to be a sang that I don't want to any more tori for a chef. Sando she didn't. I mean Hago. Why was it? A bandina again and I don't know for enough cool and what business at your shoulder. You mind eating a set of any penny. You want to sweet the harrow, sweet the harrow, and I want it aunt. Let him send the reactions which shall any ya. Touch it on the animal of what's here. As you know, I was. I'm not going to be able to get a little bit of a Droko a pelo dizer a gente vai ter Maria tudo tudo ainda tem chama tudo tem a gente já canaca não é de novo né e o abam se conhece o grupo aí tem que ser o grupo não tem que vamos ter uma kev kev aí o abam não é de novo né tem que ter chama cool né não é de novo né cool a vaga não tem que dizer a boa zinha da nada vou dar rico agora tem de novo tem a grupo show já canaca cool a não tem que dizer cool a agora chama agora agora não se dorme a missa I don't know what to do. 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 I